Damira pamberi pedarama kumutasa. Damira pamberi pedarama kumutasa. Zviza ndezvikwadi. Ndandataura nezvikwadi. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Ndikaimba chabatwa nemhosva. Mwari anibatsira. Mwari anibatsira. Pamusoro yechangana. Yes. Zita rangu ndinonzi Ndinetsa Mutawa. Ndauya ndinonza pano ndeyekuti kubva zvandakaroorwa mugore ra2015 ndakatanga kungorwara. Saka ndatanga kurwara kudaro zvakangotanga padoko nepadoko. Mwiri uchiwedzera kusvika ndakuita zvekudonha chaizvo. Ndaingodonha zvisina nguva, zvisina kuti ndadonhedzwa nei, ndaingodonha. Saka ndakazotanga kufamba, ndakaendeswa kumba tikatanga kufamba nehama dzangu. Saka pane dzimwewo mhepo dzakambotanga dzibatwa dzikadzidzi. Saka taapa nhau yekupedzisira tiri pakufamba kuti titsvage kuti yaida kugadziridzwa sei. Pakabva tasvika pamuprofita. Muprofita unotaura kuti nhau yamauira panapa iripo hayo, asi haisiriyo iri kunetsa, iri kushungurudza mwana wekuti atadzokera zvakanaka pamara. Anonongedzera inini nasekuru avo. Akati iwewe neuyu muri ani nani? Tikati tiri sekuru nemuzukuru. Anoti sekuru ava kusha kwavo kune munhu wakauyako wekuMozambique akashandako akanzi tichakubhadhara nemukadzi, asi akazofira musha mavo asina kumupa mukadzi uya. Saka sekuru vakambotanga vachiramba, asi vakazopedzisira vakuziva. Vakatotsanangura vakati munhu wakauya uyu ainzi Mubi zita rake, vakati takambomuvakira chimba, vakati tikambomupa mumwe mukadzi ainzi Jessica here. Saka ndizvo zvaita kuti ndiuye pano Changamire kuti kwese kwandinongofamba kuri mwedzi mweya womurume uyo ungoripo pauno. Saka uyu auya kudi Matiza. Ndiye sekuru wari kunzi ndiani nyaya, ndiani munhu akauraya munhu. Vakanzi ndo vakaisa pane inini. Kana wakaisa pauri kainini ndio wakauraya. Ivo pakutsanangurwa kwazvo zvinonzi ivo vava ndo vakaisa panini. Saka vamwe ndovakauraya kwazvo. Izwai. Ndatika kuti munhu akwanise kutora mweya achiisa pauri. It means ane chaanoziva nemweya iwo. Kana uri mweya wemunhu akafa, it means anoziva kuti munhu iye akafa sei. Ndosaka akwanisa kumisa pauri. Nekuti muprofita akati hadzi makaita musanyanya kubva mati maprofita iye kana akabvuma zveshuwa akabvuma kana akabvuma gara pasi samatizi yes ini zvinoziva ngezvekuti wabereki uyu akauya kwezviri ichiti tude mwana wedu isusu une mhepo dziri kumubata, asi sisi enyu imwimwe ndiwo ari pane chini pane mwana wedu. Sisi yangu tiperekedze pana sekuru kuti sisi yangu inini ngemudumbu mwangu, asi akabarwawo akauye musha wedu ane pamwezi. Saka andongwe pana sekuru. Saka ana baba auyu haasaiziye pana sekuru. Uyo kuti ngatidi tiperekedze, nekuti inini ndogona kumuperekedza, asi andiye ndine munhu wani. Kuti mwati sisi ari kubuda pane mwana wenyu, tinofanira kuenda tese tiri pamwe chete, tidusuke munhu wani totaura kuna nasekuru zvishuwa zvakaita saizvozvo, kwabva taenda kuna nasekuru. Nyaya yatauya pano, asekuru ari kuti ndiri udini uri kubudirwa, asi hari kubudirwa uri kuti iwewe mwana iwoyo ndio wakandiuraya, wakandituka. Saka ndiri kushupe chinyi pane uyu waizoya ndindakauraya dhora rakebudisa rake zvishuwa matatendenda nezvemamuripo. Anasekuru ndiyatazwa. Saka uyu uri kubudirwa wacho uripi? Anoti hapo. Anoti ngagashire kuti icho chache chakati chache chinoda isusu. Iye uri kubudirwa wacho ngauye papi auye panapa. Tiende kozwa kuti chii chinoitika. Ati hapana. Saka todini ati mukoma auya ati ngatiende uko zvakandozvimuka ndoende pachiprofita unotaurirwa kuti ndakafe ndude zvakati. Vanhu hamba ena sekuru kwabva promote kwasvika yapa anti kuti namadhamadha munhu wacho uri kuti wacho uri kazi hapana zviringasenza kuti hapadi hapana uraiti hapana todini akati ngatiende kuno umweni kwabva taende kuno umweni sikeyo munhu wacho unokuti wacho uri ati hapana. Saka ndingasenza sei ichotiya imwe munombobudirwa wacho umboripi? Anti auri kuchiprofita chimwe. Saka chiprofita chimwe chiri kuti musasaubvise panapa. Hino zvingasenzeka sei? Todini ati kati imwe tiendai motore chinhu munhu iyowo
tifambe naye tizwe chii chinoitika. Joshua akaenda kumutora usiku, asvikati ngatiende kuti panouya kuti tode munhu yawa usiku. Svike kumunhu mwauya usiku hazvichadi hazvichaitika. Ura hino todini? Uyo anamatana muzukuru wacho obva ati kune wetinonamatana uri pakati. Saka zvingaita here tiende ikweyo. Ati tomufonerawo tikati mufonere. Kwabva amufonera usiku purasikuru harichakwanisi kudini kuuyeyo basa. Auraita pane chingati chakashatawo. Saka isusu touyeyo rakati uyai tabva tasvika pamborofiti yasvika garai ngendawo tagara kuendawo. Kupedza kuti inini zvendiri kuona panapa iwowe garapo imwe baba mumbori ani nani mubaba ngatirise kune muzukuru tikanzi mune mwana wanyu wakambonga chidi echirwara muri pamba penyu munoningise kudai ngati hazvishuwa tikanzi waizwei ndikati waindoti nzee dzake dziri kutinhira here kudini here tikazi mukazodini tikati kaenda naye pamuprofiti murari kwabva taenda pakati ndomugadzira kubva huku dzake mozodai tauraiti zvakadii zvakanaka kwautodi kwautobvapo 2022 tauraiti kwautobva kwautodi kwauti yakati saka mhepo yemwakabvise pamwana wenyimwe ndiye mwakaise apa. Tikati inini here anti aiwas ndo zvendiri kutaura tikati inini kubvise mhepo atakafambire mwana wangu atizunguzwe mhepo iyi zvokuva kutotaura izvi hatichazvizivi besu ati ndo zvendiri kuini zvindakutaura ati kwachikakadzani takadini takandoda wanzipedza kuti Priska ndiani. Tikati Priska tikati Priska mwana wabambo mukuru. Zikazi wakaroorwa here ndikati haziroorwa wakaroorwa asi unototi apa ende apa ndakati saka mhepo iri pana Priska ndiyo yakabva apa musha mwenyimwe mwakambouye munhu wakauyemo wakafiremo. Ndikati zvishuwa taindozwa ana baba echidi echitaura kuti mwakauye munhu echiti tubve South Africa here kare anzaiti tako sisi tiri kuenda kwaMutare akwende kuuya kwaMutare kwabva svike pagomo muchindi umu ati iwe gomo redonga riri kumba kwangu iri ati angati svikepo kwasvike paya ndiwo pamba pangu panapa asikachazivi kumba kwaDurban ndo pamba pangu panapa kwauchitogara neshamwari yawo iya shamwari iya kwauchitogarawo musha muya kusvikira hazi yakadini yakandofowa iri paini iri musha ikati yawafawafa. Saka zvose uyu uri kubuda achiti ndode chini ndode mukadzi saka imwe ndiyo munhu wakafaweyo ndiyo wakaise pana uyu inini here kuti zvakandoitwa ngaakuru wako apeno zviri muchiuno mwako mwewo ndiyo nyaya yacho iripo yacho. Ini zviritochasisa ndototi pamwe ude kutaure nyaya yakataurwa yakuti imwe sekuru endai nani neaya akati tide kuripirani mai akachajwa tikazi iwowe handi mai tiri muwanisa uyo wakazobudirwa uyu tirimo akati taura tizwa ati ndabudirwa undiwana handini mai namo kutaura mbuya yake hanzvadzi yangu iya uri kudei tikazi bhenji wakandituka akandituka ndide chini ndide ng'ombe 4 nababa acho akandituka baba acho akandiroesa finge makomre ndide ng'ombe nganai 2 wazwa here muzukuru akati ndazwa ndozvitiri tichashimboende kogadzira izvi petakapendaonerokugwana ndosvika iwo muzukuru uruzwa here kuti mwekunda wako vadakati mangasvika ari kuende komangarire munei chemuna chemwe petakaitaurwa kuzi imwimwe mune zvomwaisako tabvako ndakati azukuru mwazwa here zotaura chinyi muprofiti wongoenhema uyu ngatidini ngatifambe tese timbonase kuzwa kuti zvimborise akati zvakatopera izvo zvakatopera ndikati musoro wangu uno wakatware dombo riri kundiremera ngatifambe tese tinase kuzwa akati zvakatopera naso ndozwa kuti zvazibuyai kwamama kuti kunei hatizivi kuti kunei musikana unonga akazongoramba echimangara here uraitotendiri hanzvadzi yacho icho iripo ndakamubvunza kusai pakadini timbonase kufamba tega isusu akati chingomire zvakadii zvakandodaro. Saka ini unofunga ndichiti paandinongari kuda kuita kuti imwimwi chokai azukuru enyu aende koripa kwakataura mbuya kuti ndiripei inini ndizvo zvendiri kuziya chete izvo. Alright, so it means zvamataura musikana nezvotaura zvakasiyana because baba vari kutaura kuti pane munhu akabvuma mhosva iwoyo kumera avo
wakatanga zvakada uripa ndiani wakatanga usingede kuripa ihadzadzi yangu ndiye da kuripa ndiye kuripa wekwa mai weti wekwa baba ndiye da kuripa ida kuripa nani na baba auyo saka kuripa ni kuipisa tawati pasoi ndokunga ndanga ndataura muchiyungu pandakatanga dambudziko ndichitanga kufamba ndataura kuti pane mweya yakatanga kungobatwa imwe ichitogadzirisika tasvika pane mweya wambuya wekutaurwa niwe hanzvadzi yawo ndo pakazobuda nyaya yawo iwo aya tafambira kuzwa nyaya yawo yehanzvadzi yawo yababa vangu wakuzwa da kuripa zveshuwa wakatotaurirana mhepo ikatotaura inoda zvakati zvakati wakatotaurirana nenyaya iyoyo asi tiri pakufambira nyaya yambuya iyoyo ndo pakanzi nemuprofiti muri kufambira henyu nyaya iyi iripo zveshuwa asi haisiyoba iri kukonzeresa kuti mwana uyu atadzogara zvakanaka mupamai tiri kukonzeresa mweya wemunhu wemurume wakange wakaiswa futi pana mbuya angu ayaya ende vana vavo mbuya ana tete vangu vari vakatopupura kuti shuwa mai wangu vasingagari zvakanaka vainesana nemurume nenyaya yemba yemukati saka ivo vakatonzi kuti muchada kutoripawo nekuti munhu akasvika pakufa nemhepo iyoyo yamudiwa wekutaura saka iwo unenge uchizvizwe piwo wamamuda taitozvizwa tiinawo sekureyo paiprofitwa zvinhu iro wakaprofita maprofita akaenda maprofita mangani takade profiti tiri pamwe chete nawo kawanda inini pachokwadi changu saka no kupurechwa changu profiti ndowenhema ngekuti zvakati isusu normally zvatoita ati believe kuti chinhu chataurwa nemunhu wani ndicho tinoti at least padabos 3 kuti mubude nechokwadi chekuti anzaira saka sei mamirira zvakaita izvi zvinoda kuti muende padzangu munoone tete chiraro okubatsira arikuya imwe muti makaite hanza dzenyu imwe endaipo muende koona pane rinda rakakure kudai uri rakaburo kure kudai tabhono taparadzana takazopende kuna azukuru tatazukuru takangama pakazi payapa endai munoti pane chinyi pane uri payapa takasvika papanapo kwendiri kuti iwowe une guna iwowe unaro riri muredhiyo ini redhiyo yacho handina imi redhiyo yacho apo mazviziva here zivazoziya pendakaenda kutauri hama dzangu dzaisasara muchakura asi anhu ekwamuchaho ane mweya wepiko ende chiporofiti choicho ngechenhema ungada kuta kuti kune uri iwo tene makona ako iwo unawo ari muredhi inde redhi yashandira okay saka tuti inini endai pai mirai padza kana munhu chira kana mukakuya kusanjira rugwere mirai padza saka kubva ipo patwix ipapapo akatanga kurwara zuva rega rega ranga rine zvaro aiti rimwe zuva akamukati musoro murwadza rimoti musana pamwe patonga akazipa maziso saka urwere uyu hwakaramba uchienderera kuzoti last year munana July anga akuita zvekudonha saka aita chero nguva aingodonha akadonha aingonongedza kudeso achinongedza achingoshama muromo asina zvaari kubuditsa kutaura paanozomuka ndaimubvunza kuti ko chiiongo chionei ndo paanotaura kuti ndanga ndichiona baba vachinditi handiuya kuno baba vake vakashaya saka ndakazomuti inini ngatimbobataona tsanwa hanzvadzi yacho tionere tiri pamwepo saka akafanira tsanwa akati regai ndiuye kumba kwako vakatouya kumba kwangu kuHarare vauya takafambana natsanwa ava nevakoma vangu havana kuuya tafamba pakanobatwa nyaya dzekumba kwavo ivavawa zvaingonzi zvekurwarisa mwana uyu zvese ndezvekumba kwaakaberekwa so takafamba panzvimbo nhatu paingokuita zvinhu zvimwe chete
zvimwe zvo zvaitaurika ipapo tsanwa waizvibvumira. Ndo pakazoti mukoma wangu vakuru vakati ngatimboendesa mwana ambonobatsirwa. Saka mwana akabva aendeswa kumba kwavo achibatsirwa ndoana ari kumba kwavo. So vanatsana vaiti vakapedza ndofunga zve 2 weeks vakati vapedza kurapisa vaibva vauya kwandiri voti tapedza kurapisa mukadzi wako chitora mukadzi wako toti ngatiende kumaverification tinonzwa kuti zvatakanzwa pakutanga zviya zvezvi zvapera here pamwana. Saka pataifamba padai kumaverification ikokoko paingobatwa nyaya dzimwe chetezo chizi mwana uyu pane dambudziko rakati ndoimba tsana chazotsanangura dambudziko racho iroro. Saka kuzouya patakaita kuno tanga takukonana namatsanwa vachiti tapedza kurapisa mukadzi wako tora. Ini ndikati mukadzi handikwanisi kuti nditore nekuti asi tapedza kurapa. Nyaya dzirongobatwa zvimwe chetezo zvirongotaurwa kuti mukadzi uyu akamira so. Saka imwe chimbopedza kurapisa mukadzi wenyu mwana wenyu kana mwapedza kurapisa mwana uyu ndotora mukadzi wangu. Saka uya vakazoti ini kana musina chakwanisi kugara nenini ava vari nditoenda kwakaroorwa zvenharo saka ndiendese kwamambo Mutasa. Ndo mauriro yakazoita kuno. Ndo saka ambopinda mudare akaripo akataurawo matauriro aaitawo ikatadza kuzobuda zvakanaka. Asi kwamambo Mutasa kuti vada vekugara kuno. Ndosaka rubatsiro Yeah, because I think you got out. Wati wewe makafamba kunyanga nhano. I'm not nyanga kana mapostori kana kuti makafamba kutatu. Mukaudzwa zvinhu zvimwe chete zvakafanana. Asi chausina kuita ndechekuti unokuudza kuti zvinhu zvacho zvinhu zvakafanana zvii zvakasangana nazvo kuiswa mumapasi. Nyaya yaitaurika mambo pataifamba zvainzi mukadzi uyu akaisirwa chipambo mataurikiro azvaita kwataifamba ikokoko. Uye pane mweya wengozi uripo ndo mataurikiro azvaita kwataifamba kwachiri. Akaiswa nani? Izvo mambo handizozivi. Ndofunga vana tsano vanga variko kwataifamba ipapo ndo vanozokwanisa kutsanangurawo nokuti pazvaitsanangurwa pacho ipapo tsano vangu ndo vandaifamba nawo zvimwe zvacho vaitobvumirwa kuti zvakadai zvakamboitikawo ndo mamiriro azvakaita. Wonguma saka ine zvinhu zvatataura ndizvo zvokuti mukaenda panze apo kana mamuri panze makamirira mukomana ari kuya ati apa atosvika nditi saka mukomana tatati aite sezve tatati asimudza nditi munhu wacho ari umwe ataura kuti ndiani akaurawa ndiani zvaita sei muchibvunza ini kuti chakati kutodii muchibvunza uri ndese muchibvunza munhu wacho akuda hanza dziripo nababa zviya ndiana sekuru kana iwo uinokona kubvunza sekwangu kuti inini mubhedha wangu wakugara usina munhu nenyaya kuti mukadzi uri kugara kumba ndodini anotaura zvese izvozvo bvunzai. Yes. Zvamatsanangura ndazvinzwisisa kumati tibude apo tinoona vanhu tibatsira. Taapanze ndataura nasekuru. Sekuru patakafamba nini makazvinzwa nyaya yakabuda apo kuti ndeyekumusha kwenyu. Asi sinzi tisati taenda koona manzwa kuti vanotibatsira vanoda mari. Ndakukumbira kuti tionesane kuna mambo sinzi ndakuda mari dzakawanda kuti mambo andibatsire kuti ndikabhadhara n'anga zvikanzi ndezvekumusha kwenyu imi muzondidzorerawo mari yangu yepanapa chete. Ndikwaendakafamba ndichirapisawo kwandinini. Sekuru vandipindura kuti hongu zvinhu zvavaita hoko ndozviziva ndezvekumusha kwangu asi handini ndakazviita zvakaitwa nemadzibaba. Saka ndoda kuti tikumbirewo futi kuna mambo kuti andipesa munhu wekudaidzana mukoma wangu kuitira pamari dzonodozodzosehwa ndizobatsirwa nenyama dzangu kwete nekuti ndite ndakamira izvozvo. Ndo zvaita kuti timire kuna chiremba. Saka muti mimi sekuru vari kuti nyaya iyi hama ngadziri dziripo dzese
saka which means nhasi hakutakura chiremba saka toti mupi asamuna richi reserve next kana kuti pamuri free pamunofunga kuti madzidzani Vanhu vaungana. wesusu chinochudzira masakata wesusu mataa saka ine munongochuza apa mune machuza motaura kuti wakati wenyera kusamona rindirani magetsi Anikuona nyaya amastatement asiyana macho zvataura mukwamba nezvaitaura uyu vana zvaenda kosiyana. Two, ndatakumbire samani yekuti zvazi tikaende apa tichaende korisechini nayo ndoke ndati izvi handikuzona zvinhu handii ndakati ndakaziva kune akuru ana mukoma ari kumbo ndio akatogone kunatsa kuzotsanangure kubvunzise waizi ndio wakade ukasimo mushoko inini kuti ndiende kowataura kuti ndo zviriyo tabvise mari kunoku anozoti iwo waizvifambira wega zvionere chinyi wega saka izvi ngezvedzinza ngatikumbire mambo kuti atipe masamani sekuti tibate ana mukoma uku naanimina ouya ndozvinganga ndichikumbira Ndizvo zvataura. ndosaka tiri chipiwa machini chipiwa murumara mazita ese ewamadheti vafana kwavari muhamba chichuza mumasaturday akuteerese muchisaturday tofunga kuti ipapa kana musati maredi chinotanga manzwa munongoenda mufonera clerk tiseveswa but chachakanaka kuti muendere masamana acho mukwena saka decidai mwamataura clerk kuti murii then masambono wenyu mamaenda nao anzwa gara hindi vatatombera karetu Disgusting.